Aurambe. Chimimbi. Chimimbi. Yes, I did a banana, we did the bolo, just the age me, but you are my kid, Mbana. I followed the dollar in this at our side. Ndakadvomuka anytime, any minute, you don't go down and go visit. Punctuation. Yeah, I don't punctuate one. What is punctuation? What is punctuation? Humiliate. Orchestrator. Orchestrator. Keep on taking your camera. About it, I want to tell you two power. Otherwise, without to advise, without to uncover, you will never be a pastor. Or I'm a busy or a cooking or tasty. Yeah. Things that people don't wait that they look to the Rani Kuda. But it's easy. Kana Dokono, Kana shoelace. I was also there. I got a quite a good brother to go, Quatokana Kayango. White updated. White updated. Mangurenje. You do another Vanofamba. You know, Para. Yempana Lucera Nizari. He was caught. He was sentenced. I got a job and I'm having few that don't get caught. He was caught. Yeah. He was jailed. No, the other one police out that in the foreign Nico, but what I would tell me about and they would think about what went through which one. But do not about the grab of my Jeru, what to sit at Jeremy. Yeah. Such messy bread that was pastor. Pastor, as no more you. Abonga reformer. Good for me. Yeah. The private Franco Massendes that I eat Mora. I got for nobody Mr. Fernandez. It can't. 1 minus 2, it can't. Yeah. Can I go check out good data and say that because it's because that is the role of Dara other than and that Darunaga Zagaku Yajuram, but you know. Shingazi. Data answer Nimtagara because when I answer and here in Bano, we are going to tap pastor. In any Kuro Madzibaba. Twimbe yangu ya ndo hukiza diyo endendili kuhuka ndikudhuluruza waiziya ari kupasta kudaro ada kupolonja vanhu adati wapolonja apa ana chipasta chaari kumboita just inini ndatobhuka inini ndatoyekutisa mateni ndekutoti mabhulangu akatodonza kana 10 apa totomti midhare wadonza 10 ndabona kadonedza iyi ndichecheka ukama nenyaya itotu iyi ende iyi kai iyo kaidonedza kai zviri so easy kuti utoziva kuti ndindainoka ndakaega kutobhubhurudza apa pacheke sikatobhobudisa tsvipo iyi yakaichena zvayakaita ndikwatakati mabira yasviba isi kuzara nenakaturu mune zvese
umune zveso nesitonyeni irimo Yeah. chisimo chete ifurandira ini asi zvimwe zvese zvirimo kastoro ririmo imomo hunters brongo irimo okuzveri chamba chirimo imomo sitonyeni gami zvirimo Yeah. labhi yacho irimo imomo zviripo zvese zvese zvinonaka kana malanguages ese aripo imomo Yeah. zvinonaka zvinodhaka zvichidhura Nedindindi rimo. But can you believe it? $5 $5. akasati kapera ka Brown is a mutora kaizoma. Ita kadziwa kaningirire. Ndona kadhunile yacho. Those stones we burn them and they melt. When they melt, they change to liquid to become like that. Saka kuti goma yake ilingo. Waiziya. Nita kunoplota kai. So iwe sikwedera ukani pabikwa kuti apabikwa building pana. Mabhoita kuya padhuze kuti anoda usikuona baba. Ausikuona baba tingira. Asa wangoda kuona kuti. Iwa banana na uya kama banana eka. Chama. Ndiro uyu wanu. Mwaranto kuitiro satsira. Waiziya. Wena kambara. I think pawabata ipapo pari enough. Azinoita kana sagwegwe bhau sagwegwe usadaro mbonao birani zvinokatitsomwa ka ngoma wangu tomimbi ndiniyo ndabva kufinazwa nekutaura kakunotono tonoziva kuita bhai noti atano kuti ngoro wakabhodhero kenyika ikaya kati papi kuba ndabva rabudira tsano zviri nyengirikinzi expensive heat ngati yakakabhodhero zinako tsano pachabvaita vamwe futi vachada kubva bholocha futi kuda kukwana kuda kuzvizarisa pakanikika tsano zivai vari kuda tozosunga play vaomerwa panapa kuti tatozita 3-4 apa pakudedzerwa kuti bhodhoro 1 rebronk riri kuita $6 rehistarix pp riri kuita $5 waiziva werizomu zvese zvirimo kamumuka senikango Yeah. greminoita mari grem is 10 years yakakwira pa5 grem yagare 10 half grem ndo 5 quarter grem ndo 3 ko kana vachiti concussion pavanotenga bhurongo nestalix pp bronk inomarketwa south africa starix pp inomarketwa pacaps ndipapa caps saka when the mix goes to them they say concussion but inotengeswa futi yakadaro inotengeswa futi yakadaro ivo vanototengesa nakatozongoona kuti futi vitatogara vatongosevha futi vamwe kudhara ichongoripo concussion inoita mari yacho ukangosvika iyo ukazwa kuti tikuda bhodhoro rinozvi kuno brongo rikunzi 5 handika 6 brongo kunzi 6 saka Starlix 5 saka iwo kana ida half yepp 250 half yebrongo 3 250 plus 3 550 ibaitwa concussion wapinda mubhodhoro rako reconcussion zvinotanga zvakasiyana brongo manje dzinodhaka zvakasiyana neri because iri siziri neenergy handi kutaura ndakandichikisa munyumba maplani hamudi kuchete kuzomboya kuzoona firiji muteni mako apuraiti yakakwashuka zvayo ere padhistricta but muteni maacheka mune edgod kao waiziya mune dressing table wagara unoziva mune warders mune pedix akapedix kakutondipinhura tongoti kambani yakatondikanya ndati kufenza nekutenga rike pedix mune divider room divider madra mune kitchen unit pamachimimba mune ka2 plate stove kangu kechihome alone waiziya mwangu nemukomana makarongeka mukomana kuseni ende matsomimbi twese timasex machine twese tinopinda mujeri mangu
tototanga kutobvisa tikwambuya ari kuti kokomadhazi ari kuti aiziya ozana location inenge iri mukicheni ini timo manu chakusvika nayo iriyo kuti mablango tikataizira nayo ka energy asi pezvo ndabvisa katoda zikaike cream kanenge kapfeka nezviwo nezviro zvakaona nango kugara panapa uri busy njeni mako vakazokwenda kuenda kwaipirisa ndikashedhula kebhojenzi kanenge kapfeka ndazenge ndasweta pisa ndakakanda katesa boxer shot ndikashedhula kangu kaikamati kamaiti kanyanya pamavhidhiyo zikaikaikala zechirasitakaike ndokanendaisira manje ifiriji yandi kuti dzohwani rakaita mayazika rikatadza kangonita kamovement yakutodifroze yakutopurisa mvura nepachi mvura inobva yatonanga futi ichienda nepasi pemubhedha ichiwaiziya ina don't like zvese zviri because mudheni kao ine mudheni mangu mudheni hamusi mubhesi kugaza kana kuguli ndo kunonzi kubhesi ndopane kuti ukaenda kugaza kwacho katopinda mumba mamanyasha mumba memukadzi wadhivasoja matomumba kuzototaura kuti mumba katonopinde kwavo kwavanenge vakagara kwekweyo vanenge vachiti kuvip kuchikunezvimateya zvavo ndo mugoshtoka ndo mubhesi aiza anything can happen imo kana chikuda kuzvimimamira kana chikutsomewa seimomo kana chada kurutsa nekonkasheni dzemushonga iyoyi ndokwa zvinoitikira inini mudheni vangu mudheni mumba vapana vese vachipinda kutodiziya kuti mumba vapana vese vekuna pedhi kuda kwabvisa bhuku vakumbira tatatorwa chamba vatakuita toenda paramba ndikuona kuubva mukunaya apa ndichobva mukubholoncha mudheni saka zviri kwamuri muchaskowirirana nekuti muchakurura tsapato dzenyu nekuti nzvimbo yanga kunopinza iyi itoene tofamba nengirozi togara nengirozi tinodya nengirozi tinobhema nengirozi yakada mumba mangu ine munogara girozi saka girozi haidi tsvina saka muchigara makachena saka ndiri mushishire kuda kupedza kurandira izvi zvinobaita mari yekuisa mazino wakazomboenda best ndinofanira kunotora quotation kwadentist chete saka dentist wanofanira unoona tonona upanazareta upanazareta hapadhuze kapo handi pachiri pakavhura ndanotovana nacovid kaiko kana pakomblasa ndogona kutenda kana parunyararo pakomblasa pana dentist pakomblasa pana dentist pasouthern 24 ndikaitora nekuti kokutambidza kamba unongotitambidza katoona zvokuita pafrondline hapana zvandakateta kana iyo handi wakapedza kuexpire kwekupaya kutori nayo zvako ezvino handi kutamba lula nanomau wai kudaiwa kusina mukati nomba ikambira zvozvekuda mukarwa munenge maakadhemejakumakuva zvakaisvatikavaperuu iyi yandakatoita yahiti zvavafane nepamba panhengi pa10 million pasina gate pasina fence kana chimebho chachona unochikonesa ungati chinokuda zvako wakadaro chokaiita kunge gaya kana iwo ilove you yacho inobuda seipo nemukadzi wakadai but hatinomboti bholoncha tiwada toto takadaro zvinobuda unoroesa vana tumabhebi mahitsi aiwa inini kugara nekugara mablanga nyaka patanoenda kugura chiri romance tube hana muzira ndakaita coward zvekuti tinouya nemuchimoko tiri 2 kana 3 tichida kuita brother kana kuti inini kudhara ndaidhakwa netaizabar piri dziri kwezvewari pakurara indairova 10 pakumuka waiziva saka piri dziroro paunorova 10 pakumuka unondikupa rimwe vhebve rakungofanana nerori saka ndakutaura umu zvese zvirimo piri dziro ririmo futi imomubaro imomo ririmo taizabar ndo rine vhebve rese rauri kuona but pilisi manje charakaipira manje rinozongonosvika nguva ere zongonoshanda basa raro chairo chairo basa redhaizababa nderekuti wachikoka gumbo waitwa operation waitose ukwanise kurara ukwanise kuwana hope usanyanyonzwa marwadzo waiziya hapana kwaunofa wakaenda ukanopiwa kosi yemadhaizababa anopfuura sezvo wazise 1 pakurara
haupedze 7 days uchingorwa posika yopera wobva unopiwa imwe kosa iyo pane unonga kutochinjiwa kana tablet wakutonopiwa rimwe hapana kwanopiwa ukaenda kanopiwa mataiza pa40 kana 7 kana kutopiwa 2 ende pa7 papo peni inenge yapera waiziya but mi munotenga kuno mari ukati tinotema tenga ini maye mazuva ano ndatovenga kana nditori ruvo vapirizi racho pane munhu akarwa nepirizi kana spika yati kutonzwa anoriuto zvonaka kutongwavha kutoita chibhatiti chakaoma chaichacho akati iturunura ipapo patinenge tichitoserebhita achiita ipapa pamwe achitobudirira achitoenda nayo zvichiwa pamwe asi most of the time kungobatwa nekubholonjwa ndo zvinhu zvakatozira ndiregere madhetaisa pano ndakatoona kuti mbonje dzanofana kurohwa ndakarwa netesa pano ndakarwa nemazino izvi ndakarwa netesa pano rima ndiiyeyo ikasitodikamberi chikotonzo 27 kunengiriki ndakapara muswa ndakarwa netesa pano aizo zvakafana kuti unongoitopenga icho chinhu chikuziwa nepakurara iwe urumwa teni pakumuka ndenge rikosi yedu nadhabhulazi mufana wangu wekuzova taitomuka tapedza kuti atichalaya anotengeswa kudzimba tengonopinda mupopulation iyo ipopulation ifana ndeti hakuna kusina madhiri tiwateta kunotenga fresh zviri kubva madhokta 10 nadhabhulazi tataisa ma3310 edu west yese nemasoksmith 13 ma3310 ndipinda mutaundi 2 hours 3 hours ndainge ndadzoka kuti ndisina kana wani pamwe matotora mamwe ndakatengesa 3310 kupfuura noki yakamanufacta 3310 yacho yodai kuri kuzinotowanika 3310 iyoyo kana kunana uk ikoko ine whatsapp chete ndotoida kwete not for that Clinton ndakamubengona wakusakambokaona kaClinton kaneka 33 kato kadedile kane whatsapp kane zvese anda kuti unozoramba kuti kokanda kakuna Clinton ane mabhati ane rimwe kuti ramakamupfarire rine stansika rinokwada buka robva ranogara wakanoita zvine stand zvine zimdzana rinoita zvinezi plasma ifunika iyo yaitozokanzwira tsitsika kamwana kako pakaikari paakakuenda mai kakati mudzudzutiya kada unoketiwoka kuairport kuti yandakasiiva nakudhara canada apapo abogona muti kuti 33 ndo zvedu ukazvana chimini neimwe futi Samsung yawakamupa futi no akatengesa okay but hapana irakirakiwe ine gore zvichaonekwa ndi pamwe chatirimwe gore pamwe rimwe mai manja anything can happen anytime chimiranda chako naso uri muchimiranda chihombe ndangagana rwabhungwe nazvo chikuita kuchityisa kurova kuita kugwina zvinenge ndatombochiita kuchifiriza rikatombochikanganwa tikazodzokera rikatochitora but still vave ndatonhorwe zvavo zvakagara zvakataurwa kazi chirema chine mazana so pandikutsengana apa cheta eziya apa ndipo pari kupedzera yese handiona kuti mahabha losikuti kwese toitwa ndirorova nefoku pepe kwese handiona tiwechingodhirirwa apa zvazvizinaka saka paunonga ubiswa mazino ese ka ese bani mangu ndibhizi ese manje ngona kumatadzo maejiti kune zvimarutsu zvimwe zvezvi zvimamwe anoita kufufunuka tobveda kusiya zvimamizi zvirimo zvezvi vanoscrudira imomo vanogoda kuscrudira imomo isaziva akavati manje zvinoitika zvekuti kana vachikwanisa kundiitira izvi zvisikazondipa peini futi ngoti kazondipa peini futi ndazipedze ndakuda kumisana futi nekuda kuti nditonozvibviswa po ndatomobviswa 2 but mahwambi acho andakapitana nawo boyi pane zvimwe zvimidzi izvo zvongazvibviswe zvimidzi ukona zvimidzi kaizvi pane zvimwe zvinopedza zvanovharwa manje nemagamza zvinoita vharwa nepinki yese gamu zvimidzi zvamukati yokuti kubviswa kwacho katorika operation kuti katitonochekwa wacheka gamu gamu chichi
panoshanda nenge crochet necrochet kamaniki malo kanika huku tokanika haivi nyango kabayiwa chiveve chacho uchizwa iwe kana dzendidzana ringe dzeyapedzera shama takudzora mari yako endi ati dhayone hurimanotoapedzisa ndobaka akatiwa tu tonazvo mbati mahwambi baba hai marudzi zvangu togara nazvo akandiverenge unzweti zvinga uhwangu utuku msoro pazitawe chakuna one three kana 4 kumsoro marudzi about 6 amawani ndikatomozi ndiende kune mumwe anga ari lecturer amene whatever aitodzidzisa vana enda ikoko vanonokuita bhoanokakuganodzisa vana ndakaramba zvinorwadza akwakabva sekwei angogemukagembwa iyo imi zvenyu ndezvemhuri ke but vache mhuri menyu but akuyo akabva nebhurongo burongo aja burongo mamusati makuziva kuti uningazi inodiwa parurimi but hapana bullshit zvinongopinza zvinongoyerera zvinonoklota nechibaba hatiyerere kunge mvura patepa iyo inobudo zvakatsikama waize chisirapu chiri kunouyawo zvinoratidzawo mapictures acho aizo saka dzinonoklota kuti mazinema ndo ndakanyanya ndidya mazinema waita buchi kana grinding chaichai andogara ndiite ndakatotanga toita grinding turuchi goma ndakatanga rova ngoma kuti ine pipi chete kusati kwaane torongo vabereki vasikatomboziva kuti kune mishongo yechikosoro wakuti mwiwa unodhaka ari kudhara dzaitengeswa sengoma dzichitengeswa navanhu 2 mutaundi dzaitengeswa dzakaputirwa munewspaper zvangori kutambisa munhu mari obva wangotambiswa chinewspaper changoriko yatengeswa namudhara mudhara maenene mudhara watipa mudhara wandanipana tipo mudhara maenene ndo vaitakatanga kutengesa pipi neblazi mwaidifide pane mumwe futi shapa waisa chimoko chekuna mhinga chaitengesa yaibuda sita yesi vari joza aiwana sita yesi vakatozonge vatopindira mugemu vaya nemasystem nasanyanga ese vakatozonge vatopindira mugemu vaya zaitengeswa nevanhu 2 3 ozaisisina tino zvataitoita manje katino kangu kekupinda pama1 kuti neCCTV kamudhara kangu taiti tikatopera tiri muchubhu meme kana murumani paitoro hwakaparuparuka break to Mbare totenga mabhodhoro edu break to dance munhu ari kurohwa nechimoka chake amapfura maya manje havaita mbo zvakweyo kokata tikachita sekone timasikorokora mire timahonda nengi tikauti varikutenga haisi vanigadi mahonda shit daiti vanigadi haumbodzwa bhobororo ese